munhu atorwa nerwizi akarasirwa kunze kwemvura pamweya unogona kupedzisira ava kunhuhwa nenguva yatagara inoi. So murwizi pfungwa yacho ndakabva ndaikanzura nokuti handinavo wandakambohwa achiuya achiti pamwe ndaona mwana kana kuti tanzwa kunhuhwa murwizi. Muri Zimbabwe tiri kuno kunzvimbo yekukadoma, asi tiri kunzvimbo yekuno kukadoma kune nyaya yandapirwa inosuruvadza kwazvo. Tine mwana komana akashayikwa ane makore 2 years kunzvimbo yekubhikita. Mwana uyu ashayikwa pane more than a week. Mwana uyu akashayikwa dziri nguva dzemasikati. Ndaita hurukuro nababa vemwana uyu vachitsanangura marasikiro akaita mwana uyu. Pane mamwe mashoko ari kubuda ekuti mwana uyu anogona kunge akatorwa nenjuzu, kutaurawo kwamamwe mashopeshope, asi zvakare kune kumwe kutaurwa kwakaitwa nababa kwokuti mwana uyu anogona kunge akaeredzwa nerwizi. Saka da kuti muteerere hurukuro yandaita nababa vemwana vachitsanangura zvakaitika kumwana wavo, uyezve kuti imimi semhuri yeZimbabwe mungakwanise kuvabatsira sei. Ngatipinde muhurukuro yandaita nababa ava vachitsanangura marasikiro akaita mwana wavo. Nani Rusike ndiri mutori wenhau. Ndiri mutori wenhau weJCTV Africa. Ndaidawo kubvunza, ndanzwa kuti kune mwana akashayikwa. Chokwadi. Anga ane makore mangani? Anga ane 2 years. Mukomana musikana? Mukomana. Mungatitsanangurirawo muchidimbu kuti chakaitika kana kuti zvakafamba sei? Yakanga iri Sunday svondo rapera paseriro. Masikati kuma-12. Mwana uyu akanga aina mai vake vari pamba. So vakanga vari mune rumu riri panext pera vanoshandisa because pavanogara vanorodya. Munzvimbo ipi? Panyika kubhikita. Kubhikita. Saka mwana akabuda panze kuchiita sekuti painairira asi mvura yanga yakundovara. Abuda panze, amai vake ndobva vamuona nepahwindo rakanga rari murumu ravakanga vari. Saka ndobva vamubvunza kuti uri kuinde kupi. Ndobva mwana ati ndoda kupinda mumba. Ndoda kupinda mumba? Saka paakati ndoda kupinda mumba vakamupinda because paakanga akamira paitori padhuze nepavheranda kuti vapinde padhoo ravanoshandisa. Mai ndobva vamupinda dhoo rakavhurika. Saka vanoti ndobva vakapedzisira kumuona achipinda pavheranda kuti apinde mumba. Havana kuzombomuona zvakare. Mati dzadziri nguva ipa zvakaitika izvi? Ma-12 masikati. Pavakagumisira kumuona vakaita sei, vakatora matanho napi? Takazoenda kumupurisa, ini ndini baba vacho. Saka ipapo ndaida kunzwisa kuti pavakagumisira kumuona ari padhoo, chii chakazoita kuti vazoona kuti mwana haapo? Panguva imwe chete vanoti mushure mechinguva che5 minutes. Inini baba vacho ndobva ndakasvika ndichibvawo kwandaibva kwandinoita mabhizi angu. Saka ndakasvika ndichipinda mumba maakanga anzi wapinda masi. Ndichida kuchinja hembe because ndatota nemvura yainaya. Saka ndobva vakandibvunza kuti mwana wakarara here pamubhedha apo, ndikati mwana hamuna mwana. Saka ndavati hamuna mwana, vakabva murumu yavakanga vari yavairuka, umwe munhu airuka. Ndobva vachiuya kuzotarisawo kuti zvecho hamuna mwana here, ndokuwana kuti mwana hamuna. Tawana kuti mwana hamuna tese, takabva tatarisa pachivanze tichitenderera neimba tichifungidzira pamwe unga wapota kutoilet. Ndobva taona kuti hakuna, kwakutarisa mugodhi pamba patinogara. Ndokuona zvakare kuti hamuna mwana. Kwakuchimanya pachirwizi because iri almost 130 meters away from parwizi. Rwaierera here rwiziwo? Rwaierera.
Alright. Ndobva tamanya parwizi kwakundotarisa kwakuona kuti hakuna mwana, kwakudzoka kwakutevedza chimwe chirodhi chiri pamba chinobva pamba patinogara kuenda kune imwe tara inodzira kuchiredzi. Ndokuona kuti kwese hakuna mwana. Taita zvese izvozvo ndopatakachimhanya kumapurisa, nonga yanga yava after nonga zvekuma 1 hour 30 minutes tashaya mwana. Kwakuchindoisa ripoti kumapurisa. Alright. Takatoisa ripoti kumapurisa, vakati dzokerai mundotsvaga, tichazouya tichikubatsirai. Okay. Kudzoka kumba kwakuenderera mberi nokutsvaga kusvika zuva radoka hatina kuwana mwana. Next day racho tichibva tatsvaga nemumvura nepai hatina kuwana mwana. Up to now tiri kungotsvagazve mwana hatitimuona. Alright. Pane nyaya ndanzwa ichiti muri kuti mwana akatorwa nenjuzu. Ndezvechokwadi here? Hatinganyanyi kuzvibhilievha because zvinhu zvinenge zvisingotaurwawo nevaprofiti mukutsvaga kwatinenge tichiita, because takutsvaga physically and spiritually. Kuti hatisi kuziva kuti chingava chii chakaitika pamwana. Alright. Okay. Pura mberi. Saka mukutsvaga kwatinenge tichiita ikokoko tinombopota tichienda kumaprofita. Munongozivawo vaprofita vanotaura zvakasiyana siyana maererano nemavonero avanenge vachiita. Alright. Saka zvimwe zvacho hatizvibhilievhi. Okay. Alright. Imimi sababa wemwana, pfungwa yenyu kana kuti chinhu chakatanga kupinda mupfungwa dzenyu ndechekuti mwana anganga akaita sei? Chingi chingange chakaitika pamwana? Ndakaita pfungwa mbiri, asi mukuita pfungwa mbiri ndakazopedzisira ndava nepfungwa imwe chete. Alright. Pakutanga ndakatanga ndifungidzira kuti pamwe angava atorwa nerwizi. Alright. But mushure mekunge tatarisa murwizi ike zvinezvi tatova nevhiki ne1 day tichitsvaga. Kana munhu atorwa nerwizi akarasirwa kunze kwemvura pamwe, unogona kupedzisira ava kunhuhwa nenguva yatagara imweyi. Alright. So murwizi pfungwa yacho ndakabva ndaikanzura nokuti handinavo wandakambohwa achiuya achiti pamwe ndaona mwana kana kuti tanzwa kunhuhwa murwizi. Alright. Chechipiri, ike zvino ndava nepfungwa yekupfungidza kuti mwana pane munhu wakamutora akaita zvekumuba. Okay. Ndo zvandava kufungidzira ike zvinezvo. Okay. Ningipini naye baba. Baba. Pamakashaya mwana pane vakambochema here? Ya, sekuti mai vake vanogona kumboti rwadziwedhishana vanenge vakambochemavo tikazovanyaradza. Okay, because kana paine fungidziro yekuti vanogona kunge vakatorwa nenjuzu, hani munoziva kuti havafaniri kuchema? Anga ane makore mangani? Akatorwa ndingati akakwanisa 2 years musi wa13 March. 2 years musi wa14 March? 13 March. 13 March. Alright. Saka paakadhisapia anga ari ega? Wakanga achimbori pamba pana mai vake, asi kuti pakutorwa kwakazoitwa unenge akatorwa ari ega. Alright. Mati munogara nechepapi zve? Tinogara kubhikita kwanyika kulocation inonzi kwaChinobva. Alright. Zita remwana anonzani? Sizveni Muguriri. Izweni Muguriri? Alright. Makapostawo kana mumagrupu manga mune mifananidzo yake here? Takamboposta mumagrupu nekune mamwe mapepawo zvakafanana nemetro kana kumira, ndinoona sekuti takaendesa futi. Alright. Okay. Chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe changa chiri chekuti paitwe sei pamusoro pemwana kana rubatiro rwamuri kuda? Chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe ndanga ndine chikumbiro chekungoti
ndikati sekuvaprofiti vaya vanonyatso kuprofita zvekuti vanogona kutaura pane mwana angava ari mupenyu kana akafa, pamwe vanga vachikwanisa kutibatsirawo. Then mapurisa ndingati vaya vanonzi sabhuakwa vaya pamwe vaigona kumbouyawo votibatsirawo kutsvaga mvura, kuda pane dzimwe nzvimbo dzateti chakashirirawo vaigona kumbotibatsirawo. Okay. Alright, ndo chikumbiro chenyu chamunacho kumhuri yeZimbabwe? Ndo chikumbiro chandinacho sofa. Chishuvo chandinacho ndechengoti dei tawanawo pane mwana. Aiwa, iri munzeve. Chimiro chenyu kumhuri kwenyu chamira sei nekuda kwemwana? Ndezvipi zvatingati zvakanganisika muupenyu hwenyu nekuda kwekushayikwa kwemwana? Unoziva mwana chinhu chinorwadza, ukatarisawo machengetero aunenge wakamuita kubva achizvarwa kusvika pataimu yaanenge ava. Ndine zvitarisiro zvandandakatarisirawo kumukomana iyeye, sokuti achiri mudiki izvozvo ndanda kumudzidzisawo zvinhu zvakaita sezvenhabvu, kuti ndandichishuvira kuti azova mutambi webhora. Saka ndingati ndiri kurwadziwa zvakanyanyisisa nokuti chishuviro changu chadzokera pasi. Asi tombokudzosai kumashure baba, kubva zvashayika mwana wenyu mune hope here dzamurumbosanganawo nadzo? Ya, amai ndo vane hope dzavari kusangana nadzo. Vari kurota chii? Vakarota chii? Musi wekutanga mwana ashayikwa, vanoti vakarota vachiona mwana, asi panzvimbo yavaimuonera waita sekuti ari mugirazi, asi mukati megirazi iroro makanga mune mhute, saka vaita sokumuonera kure kure asi achiratidza kuti mupenyu. Chechipiri nezuro makuseni vakafuma vachiti varota auya vachimuhaga, vachimusumudza, vachitaura naye. Alright. Saka zvinogona kureva kuti mupenyu, because kanyika kacho kana munhu afa kuhope munotobviswa chii. Ndiye mwana wenyu ega here kana kuti mune vamwe vana? Umwe watinaye mudiki pane iyeye musikana ane 6 months. Saka mamusingori nevana 2? Alright. Zviripo here zvandisina kukubvunzai zvamuda kuti mutaure kana kuti zviri pamwoyo penyu pamusoro penyaya iyi? Zviripo. Alright. Ndinonyanya kubatikana zvikuru sei kunyanya nemapurisa. Mapurisa havasi kutipawo rubatsiro rwakakwana rwatiri kushuvira kuti tingaruwana kubva kumapurisa. Okay. Nemhaka yekuti kubva zuva rokutanga tichishaya mwana, takakumbira kuti dei pane imbwa dzinoita zvokufembedza dziyani dzaigona kuuya dzikatibatsirawo. But vakaisa delay kusvika papera 7 days vasati vauya neimbwa. Pavakazouya neimbwa, it was too late because yakanga isisina mupembo. Okay. Zvekare ndichiri pamapurisa ipapo, havasi kumboitawo follow up yekuratidza kuti vane chido chekuti mwana atsvagwe. Ndiri kutoita zvekutobatsirwa naMP vekunzvimbo yandinogara vanonzi Honorable Daniel Natiso Makusha. Okay. Nemayuti avo ndo vanhu vari kunyanya kundibatsira zvakanyanyisa, asi mapurisa haana kana action yavari kuita. Alright. Ngati icho chichemo changu icho. Alright, iri munzeve. Zita zviyanda andisina kubata, zita ndiani? Ndinonzi Richard Muguriri. Richard Muguriri. Mwana we anga matanga achinzani? Sizweni Muguriri. Sizweni Muguriri. Sizweni, Civen. Sizweni Muguriri. Alright, zita ramai? Vanonzi Priska Chuma. Priska Chuma.
Alright. Kana tabudirira baba ndichafonera mumwe munhu ariko kubhikita Alright. agozouya agoita interview nemi. Alright, zvakanaka baba. Mukangonzwa anenge achindabva kuna Neshamba mobva maziva kuti ndiye. Alright, zviya mati muri kupi? EJC TV Africa neDrumas Media. Alright, Drumas Media yo. Alright, zvakanaka maita basa. Ndichatumira munhu ariko then motaura naye anogona kutora vhidhiyo kana nefoni otitumira. Alright, zvakanaka baba. Maita basa. Nokutendai.